wasose, nekuti ndimi Mwari wasose, nekuti ndimi Mwari wenyasha, nekuti ndimi Mwari wenyasha, nekuti ndimi Mwari wasose, nekuti ndimi Mwari wenyasha.
Ndo vanochengeta munhu wese mufunge zvenyu. Vamwe vachikushuwira kuti dai wafa kana kuti nhamo irambe yakagara matundudo. Vanozoshama ngoona wapunyuka ichi kwamasimba ose anenge akusumudza. Magamba kanonzi muchengeti kubva paalbhamu mberi kunase. Vakomana orchestra mawamba azvo akatungimirwa nechikomana Albert Gazi vanobuda zuva nepa10 wadhava. Dai nguva ikanditendera ndinozogona kuzokubatira kamwe kanonzi red card. Komana mikoti ngaite seiko zvedu muna mafaro pachirongwa huchi pasina nyuchi. Munongoziva kuti inini muZimbabwe andibude. I don't go anywhere. Idzapirwa nengoma mwana weZimbabwe. Nguva yezvirwere zvichiuya zvichienda, nzara inouya ichienda, mvura ine mheni inouya ichienda. Unoramba wakachengetwa ufunge zvako. Mwari ngatiitire nyasha mufunge kwese kwese. Semora my latest chete. Kupinda pabhoma yakanzi pfuti mukoma Joseph Garakara kuti paMbama Express. Vembama Express kuti padya banana. Kubona nepa Glenora apo padhuze nepa Spaceman apo. Makadiko ku Spaceman. Kambo kari kubva pabhoma yakanzi pfuti. Kambo kanonzi mude zvakadaro mbeze zvakadaro izvozvo zvisina kana mota kana hama mukati. Ifamba nengoma.